ndoda kutenda Mwari hama dzangu. Kutora madrugs kwandaita kwanga kuri kusada kwangu, ndaisaita nekuda. Kwanga kuri kusaziva kufuririka nekuda kweshamwari mararamiro zvandaisangana nazvo mukurarama kwangu. Ndakadzidziswa muromo unoti hanzi only a fool sees the downfall of another man, but to a wise man he sees it as a warning to himself. Mandinzwisisa. Ukaona anoseka kudona kwemumwe murume ibenzi, kuna akangwara anobva atochenjera uchenjeri kwaari kuti asapinde mazviri. Loti munhu achinja mumwe munhu yakunzi Blot new version, ndaimwe version, handisisiri version yamaiziva. Zvandaive nezuro hazvisiri zvandiri nhasi. Mwana wandiri kukudzoserai sandiye mwana wamakandipa. Imi makandipa mwana aijamba jurawo, mukandipa mwana aiswera kubhesi, mukandipa mwana angasingadzoke kumba, mukandipa mwana aibhanga malessons. Haasiriye mwana wandiri kukudzoserai. Ndakamutomutarisa izvo zvinchitomuonaka, nditoona kuti ndiye takura wandakabereka, kwete takura waanga ave. Ndoda kutenda kubva kune vese vakaita kuti takura auye pano. Nemi vari kuenda kumba. Chandinoda kukuzivisai ndechekuti mabhesi emadrugs amakasiya ariko muchadzokera muchawana ariko. Shamwari dzamaiti dzaikufurirai pamuri kudzokera muchawana dziriko. Sendraini ramaisisangana neboys muchangodzokera sendraini iroro richange richiriko. So chii chawakawana kumatrix? Kumatrix wakawana a new mindset. Takataura tikati isusu zvinhu zvose zvinoitika panyika, it's all about your mind. Iwewe mindset yako ikagona kuzvialigna nezvinhu zvakanaka, unogona kurarama muenvironment yakashata ugobudamo wakanaka. Hurumende chaivo ndinoona kuti namai vedu zvakare venyika vakataura kuti say no to drugs. Ini tiri kuti kumwana uyu upenyu hwake nhasi tiri kuvhura a new page. Ndoda kupa kutenda kumwana uyu zvakanyanya, nokuti pasi paiyeyuzvo dai mwana wangu izvo zvandizoti ingadai iri mhuka here kana kuti ari mombe mashango. Nekuda kwekuti takura ndanga ndisingachakwanisi kutaurirana naye. Tinokutendai Chef Kilo nedrill rabuda zvakanaka. Tinoti makadini vabereki masikati akanaka kwamuri mese. Ndinokugamuchirai kuMatrix Disciplinary and Training Center send off yedu yanhasi. Tichange tichitumira vamwe vanakumba vakanga vachiita zvidzidzo zvedu zvepano paMatrix Disciplinary and Training Center. Ini ndinonzi Tafadzwa Chidawa, ndini ndinotungamira Matrix Disciplinary and Training Center. Ndinotevedzerwa na vice wangu vanonzi Mem Clara Manyepera. Mem, ingosumukai musangane nevabereki. Pakati pedu zvekare tina operations manager, ndo mukuru wekembi ino. Ndo vanoita kuti zvose zvatiri kuona zvabuda panapa zvibude semabudiro azvaita. Vanonzi se kutadza ushe, sanganai nevabereki. Notenda. So avo vamaona vanga vachi itisa unyanzvi watanga tichiona muground room, isu tinovati Chef Kilo
asi vanonzi Mr. Kasuso. Sangarai nevabereki. Tinotenda. Ndiri kuona assistant operations manager vakamira uko mungori kwamuri koko. Ingosangana ka nevabereki. She chopa avo vari kukoko pasi pemutapo. Tinotenda. Ndinova nemufaro zvikuru nevaenzi vese vari pakati pedu. Tine timu yabva ku church kwa prophet kuda kwase Jose. Ingosimukai vabereki vasangana nemi vanhu vabva kwa prophet. Tinotenda. Tine chikwata chabva kuChippers Promotions vasvika Chippers. Tingosimukai Chippers. Tinotenda. Zvakanaka kaizvo. Nhasi tine vana vatiri kudzosera kudzimba vakanga vachidzidziswa zvakasiyana siyana. Pano vabereki hapauye vana vanoabhisa madrugs chete, panouya vana vakasiyana siyana. Vamwe vanotouya vasina chavatadza, kungouya kuzodzidziswa chinonzi upenyu. Panouya vana vangori nemisikanzwa isinei nekutora zvinodhaka. Vanouya pano tovadzidzisa hunhu, tovadzidzisa etiquette, tovadzidzisa kugarisana nevamwe zvakanaka. Ibasa ratinoita zvekare pano paMatrix. Asi hatirambi kuti dambudziko huru ratasangana naro nderekuabhuswa kwemadrugs. Tiri kuita nepose patinogona kuti tidzidzisane nevana ava vadzokere mucommunity, vave vana vashanduka, vave vana vane mumwe muono wakasiyana newavakanga vari pavakauya. Isu seMatrix hatigoni kufudza munhu kana achinge akuda muno. Chatinogona chete kumuequipa kuti kana akunze uko agone kuita madecisions akanaka muupenyu hwake. So imi nesu vabereki tinoda kuti tibatsirane kana vana ava vadzokera kudzimba, tivagamuchire nemwoyo une rudo, nekuti makavaunza kuno imi muchiti makanga mavatadza. Asi muzora nhasi mwana wandiri kukudzoserai sandiye mwana wamakandipa. Imi makandipa mwana aijamba jurawo, mukandipa mwana aiswera kubhesi, mukandipa mwana angasingadzoke kumba, mukandipa mwana aibhanga malessons. Haasiriye mwana wandiri kukudzoserai. Saka nemiwo chicreate environment yemhando yemwana wandiri kukudzoserai. Nekuti environment yakanga iri kumba kwenyu yanga iri environment yemwana wamakandipa, asi wanda kukudzoserai asiyana newamakandipa. Vanoenda kumachechi kune vhesi inoti tisaisa waini itsva muhombodo tsaro, nekuti tikaisa waini itsva muhombodo tsaro ticharasikirwa newaini, torasikirwa futi nehombodo iya. Ngativatsvagirei nzira dzinovaburitsa muzvinhu zvavakamboita kumashure. Kune mimi muri kuenda kumba, ndikuona vabereki vakawandisa nhasi, asi vana vari kuenda vashoma shoma. Chii chiri kuitika? Asi muda kuenda mese? Pane vataenda nhasi? Aizvo tichasara tega pano. Alright, kune imi vari kuenda kumba, chandinoda kukuzivisai ndechekuti mabhesi emadrugs amakasiya ariko muchadzokera muchawana ariko. Shamwari dzamaiti dzaikufurirai pamuri kudzokera muchawana dziriko. Sendraini ramaisisangana neboys muchangodzokera sendraini iroro richange richiriko. So chii chawakawana kuMatrix? KuMatrix wakawana a new mindset. Takataura tikati isusu
zvinhu zvose zvinoitika panyika, it's all about your mind. Iwewe mindset yako ikagona kuzvialigna nezvinhu zvakanaka, unogona kurarama muenvironment yakashata ugobudamo wakanaka. Nekuti kune vamwe vari kumaona madrugs iwayo kumaraini kwenyu vachitoreka kumatora. So iwewe you can make that decision on your own. Hatisi kuzouya kuzokufudza nekuti iwe uchange wawega ikoko. Asi sezvandinogara ndakataura, musanetsekana zvenyu nevaya vanoti vabva pano voti makatambisa nguva yenyu, ndiri kuno marora futi ndabuda kuno. Isusu we are still open for business. Munongodzoka navo ende ivo vanozviziva kuti ukaona ndima yekukaurura, ndima iyoyo haina kumira zvakanaka. Saka ndiri kukuzivisa imi vari kuenda kuti dambudziko ramakatomboita nderekutsika pano paMatrix zvigure zvamakajoina. Isu tinenge tichida kunzwa kuti uri kurarama sei ikoko nekuda kwezita redu rawakabereka. Vana vane pfungwa dzinopinza zvisingaiti. Patinogara navo tinotombobatikana kuti shuwa munhu waloya varimo mukati, munhu wainjiniya, munhu waticha, magadhijeri. Kuvati vanhu vari intelligent vari kuda kuti tingobatsirana navo, zivo iyoyo irege kurasika. Vanhu vakawanirwa nyasha, ndinotaura kuti programu yedu isusu haisi yemahara. Vabereki munozviziva, haisi secret. Programu yedu inobhadharwa $800 per month, imari yakawandisa. Zvinoreva kuti vabereka vakaita sacrifice isingaiti. Pese paunonzwa wakamweyakayaka kuda kudhonzera kuti ngatidzokerei madrugs, ngatidzokerei kune zvevakomana, ngatidzokerei kumisikanzwa, ingofunga kuti pane mumwe munhu akasacrifice mari yake. Chidokwa chedu kuti programu iyi inge ichingoitwa mahara. Asi sezvamunoona, nofunga mukaverenga vashandi vari panapa, masocial worker, matherapist, psychologist, instructors, nofunga strength yedu panapa inosvika 65. So 65 iyoyo havazodi kuya pano vongogara totarisana toti mwedzi wapera endai. Vanhu vanenge vakauya kubasa vanoda kubhadharwa. Ende shasha idzi kana musingadzizive dzinodya. Akomana nofunga kana wako uri tomuona toona kuti haisino type ya hazvizvo zvakauya. Asi tiri kuzama nepese patinogona tigare pasi nehurumende, tigare pasi nemastakeholders kuti aiwa imbotipewo mari, timboti munhu wese ngauye timubatsire. Hamuzivi kurwadza kwazvo kana uine passion nechunhu kuti every day we turn away more than 100 candidates dzinotadza kupinda nekuda kwenyaya dzemari. Uchiti ukamutarisa so kuti zveshuwa ndiye mwana akutodzoserwa kumba ero, totombofonerawo vamwe mawishers vanosibhadharira vamwe. Tino mwana akadai so amugoni ngomunhu abatsirike. Isu basa redu takaripinda nemwoyo. Saka dzimwe nguva kana kurara kunotoramba, knowing kuti ndadzosera matambudziko 100 mucommunity. Ari kutanga kuenda kumba nhasi anonzi Tanaka Musindo. Vari kuya kutora Tanaka Musindo ngatimbatauya. Ndinangotenda Matrix, ndiri kunyeba. Pandikambouya kuzoita family therapy ndakaona kuchinja. Handida ndinangotenda mese vashandi vepano neni nebasa ramuri kubata. Dorcas Dlamini.
tipai Dorcas chekutaurisa. Isai mic padhuze vanyatsikuita. Ambuya, I want to thank you for taking care of my kids while I wasn't there. Thank you so much, guys. I'm a changed person and I hope it will last forever. Nokutendeni basa lamakabata pamuri nokuti paari nokuti zvendingamutarisa Dorcas watinoziva. Timothy Machinga. Umwe ari kuenda zvikara anonzi Bridget Kapunde. Tinotenda tavengwa. Ahoy Matrix ahoy. Ahoy Matrix ahoy. Toda kutenda Mwari muzuva ranhasi. Nasingafungidziri kunge nhasi ndakamira panapa. But ne-consistency ne-discipline yatapiwa ema-instructors edu ari panapa, I think zvichatiisa pane rimwe level mulife. And also discipline yainstillwa matiri isusu sema-candidates. I don't think tichadzokera kumashure. Tinotenda tiomberere maoko vanhu vaenda kumba nhasi. Right, vamwe vasina kudedzerwa apa tangoti pushei vana ne1 week 1 month, sorry, mati 1 month tangova tipushei ne1 month. Pane zvimwe zvazokuzevwa nema-instructors nema-social worker. So nhasi tichaendesa zvekare Takura Chioniso. Mashoko yenyu Grenade, puwa microphone. Mama ndovada kutanga kutaura. Alright, mama anzi ndimuri kutanga. Pamusoroi vese vanoremekedzwa nevese veMatrix, ndinoda kupa kutenda kukuru kune zvamandiitira, kusunungura kwamazoita mwana wangu muzuva ranhasi. Ndakamutomutarisa izvi ndichitomuona ka nditoona kuti ndiye Takura wandakabereka, kwete Takura waanga ave. Ndoda kutenda kubva kune vese vakaita kuti Takura auye pano. Ndichiisa mwana wangu Toni, ndiye wandoda kunyanya kutaura nezvake nekuti ndiye akamira, anova ndiye maneja wake, akamira naye kubvira pekutanga achisvika pano kusvikira nhasi unoyu. Ndoda kupa kutenda kumwana uyu zvakanyanya nekuti pasi paiyeyuyu dai mwana wangu izvo zvandizoti ingadai iri mhuka here kana kuti ari mombe mashango, nekuda kwekuti Takura ndanga ndisingachakwanisi kutaurirana naye. Saka ndoda kutenda ndine bitterness asi ndichifara zvakanyanya nezvakaitwa pano paMatrix. Zvandaona zvashandura upenyu hwemwana uyu chero nekeriya yake kwaachaenda, ndinoda kutenda Mwari. Ndozotenda zvakare vehurumende chaivo, ndinoda kuti namai vedu zvakare venyika vakataura kuti say no to drugs. Ini tiri kuti kumwana uyu upenyu hwake nhasi tiri kuvhura a new page. Ndiri kutaura kushanduka kweupenyu hwemwana uyu nezita raJesu, amen. Ndiri kuti upenyu hwemwana uyu nhasi unoyu kumira kwakaita ngadai asiri zvaari nhasi, asi nekuda kwema-drugs
asi nhasi tiri kuti kushandurwa kwaitwa upenyu hwake naiye ngaazive direction yekwaakuenda. Kana anga akatarisa kumadokore ngaachitarisa kumabhazuva. Zvikuti inini ndo mashoko angu kuti vematrix handizivi kuda kutendai sei, hanzi kutenda kwake kuri mumwoyo, asi ndoda kutenda kune vese vakamira nemwana wena Prophet Jose. Ndinovaisa zvakare kuti Mwari ngaavaite zviro zvomwoyo wavo. Ahoy Matrix ahoy. Ahoy Matrix ahoy. Chekutanga ndoda kutenda kuna His Excellency Mr. President na Vice President nema instructors ese epa Matrix ndokunga zita rangu munoriziva mese, nyika yese inoriziva. Mwari akandiropafadza nechipo chekuimba. Hapana asingazive chipo chandakapiwa na Mwari, asi ndanga ndakuchibirwa na Satani. Mwari akazviramba akati haungabirwe chipo chako. Ndoda kutenda Mwari, hama dzangu, kutora madrugs kwandaita kwanga kuri kusada kwangu, ndaisaita nekuda. Kwanga kuri kusaziva, kufuririka nekuda kweshamwari, mararamiro zvandaisangana nazo mukurarama kwangu. Ndakadzidziswa muromo unoti hanzi only a fool sees the downfall of another man, but to a wise man he sees it as a warning to himself. Mandizwisisa? Ukaona anoseka kudona kwemumwe murume ibenzi, kuna akangwara anobva atochenjera uchenjeri kwaari kuti asapinde mazviri. Loti munhu achinja, mumwe munhu yakunzi Plot new version, ndaimwe version, handisisiri version yamaiziva. Zvandaive nezuro hazvisiri zvandiri nhasi. Saka ndoda kutenda zvekare His Excellency President vaMnangagwa sezvambotaurwa namai vangu kunzi amai Mnangagwa vaisimbisa kuti say no to drugs. Ichokwadi. Ndoda kutenda zvekare Prophet Jose nebasa ravakabata baba vangu. Dai pasina imi naMwari upenyu hwangu husina kuchinja. Chandoda kukudzai ndechekuti hama dzangu, kwese kwandichaenda President, mashoko angu ndokumbira mumabatisise. Handikukanganwei imimi nemhuri yenyu yese yeMatrix nekundibatsira kwamaita muupenyu hwangu. Kutaura kuno amai vangu ava vari apa ava, dai izvezvi vakapaka GLE Benz apa, mudzimai wangu aifanira kunge akapaka Benz kana ndinganditi Ferrari apa, nekuti Mwari simba iroro vakandipa. Panguva yandakatambisa ndichitenga madrugs, hama dzangu timonditeererai munzwe, nguva yandakatambisa ndichiita sei? Ndichitenga madrugs. Mari iyoyo yakawandisa hama dzangu, zvekuti pamwe izvezvi dai kutaura kunoku, pamwe ndikadai pamwe ndine kana danga pamwe remabhiza, nekudhura kunoita mabhiza kwekwe, ndikadai pamwe ndichitonzi Mr. Businessman atakura chioniso, but azvinoti handisi businessman yo, ndiri businessman. Saka naizvozvo hama dzangu, say no to drugs. Musabate, regerai vakomana. Ndati regerai chi? Regerai vakomana. Ndoda kutenda Chippers Promotions, mdara wangu Chippers, man, promoter na Chippers family yese kunditsigira kwavakaita kubva musi wekutanga. Handife ndakadzokera kwandakabva, hanzi takabva nekwakumunga hakuna ipwa. Naizvozvo handidzokere kumashure, ndatenda zvangu. Handikanganwe maneja wangu Tony Bhindura zvekare, ndokudai mukoma ndokudisisai. Pasina imimi, dai pasina mahwani ese, chero makasveta bhomba iri, bhomba iro hii. Ibhomba zvaro, but bhomba randiyambutsa. Iyi ndiyo chechi yaitibatsira maprayers. Munoziva kuti pasina Mwari hazvifambi.
Mukoma Jack, that is this cheapest promotion. And Broti Ali Pangasi and Asana Brifa management that will be Shika. Mukoma Naru Cup Clash is 20 December. Ari Popo Cup Clash. Ari Pomkomana. Mukoma Jack, Santa Tora message come in the Ranish Cup Clash. I'm sorry. Awoi metrics awoi. Awoi metrics awoi. Tendongo taroti asu Cup Clash cheti. Brot aripa show inenge imunzi yakaloka ma streets mu Zimbabwe ya Japanese na wiki team. Saka Brot anetanga aripo is part of it. Wachai by papo. Andra Zagada Zagutawa. Gamuka Tezita Zindra. As the Cup Clash cheapest promotions, Brot will be performing live confirmed. Mufa 31. Wingidi and Jack Preza, you man take to show your stage. Did you go out to the songs and others are running my language as usual? Kuna Boston Market. It was no way saying, I would have Mr. President. Now that's my tongue with Zia. What a tongue with Zia. Alive Kaindi cheese, this is the right time to shine. Imagine a question to show that was a bit of GNG. The reason being, Mkomana and Garukin. So financially, we are affected. At the beginning of Mkomana, because I'm going to Famba, at Nama songs are Buddha, at Nama videos are Buddha, at Tina Bozi. I'm not an artist, I'm just a manager. So my duty is to manage any artist. But right now, and the nation, because I can stage, because I'm not an artist. So as long as I'm not kunze, artist I'm going kunze. Ripango ya kauma, ripanzara utona izozo. Kuruzela nyado pa artist and saying we say no to drugs. Sekumishena wazvirikitwa kuti mukatasa amai vatone foundation yavo yasa kustoda tu. Yekuti munhu wese atonga chabata ma drugs apinga zvino affecta career yawo. Sekutaura kwaita blood. Level ra blood aso level anenga inaro. Why I'm saying this? Ndimukomba ni ma artists like Sofana Freeman, ana Killer T, ana Wingidi, ana Jabra, just to mention a few. Ma artists say why mukatasa